tichinzwa mharidzo dzenyu panenda zorora ndomboita on ndonzwa mharidzo yani yaningi uyo mjoma ani vese avo ndotoona hope ndorara zvakanaka haikona kutokireka nezvinhu zvinenge zvichiitika around me imi maita basa rakadai saka we are wrongly investing tiri kukanganisa investment. I'm an accountant, cost accountant. Haikwane apa yatinoti cost benefit ratio yetiri kuita hapana. We are not doing the correct thing. I'm very sorry. Right. Yes. This is a new place and definitely can change our minds. Titange zvinhu zvitsva. Pambamsan is a new place and ngatibe pano tatiwane program yokutanga kutepta material. Yes, Lord. Because that is the material. I'm going to switch course. All right. I do.